Good evening, fellow Zimbabweans. I'm happy to meet you again today. This is Blessed Geza, Comrade Bombshell. Comrades and friends, I'm sure you all followed the developments in ZANU-PF last week. Kuda Tabrei was blocked from Central Committee. He thought his ill-gotten money would buy him anything. But thanks to Comrade General Chiwenga for showing us the way that you cannot use the money you stole from the people to buy everyone. And to the security team, thank you, Comrade Love Moma Tuke, for heeding the call to take this Chigananda faction leader out of the meeting. For the past months, we've been exposing how these Ganandas were stealing money. They are still roaming free, but the chickens are coming home to roost. Did you hear Emerson, the godfather of Zvigananda, shouting the Pasi Nezvigananda slogan? But let me tell you something today. Revolutionary slogans are not entertainment. They are not empty words. They are a call to action, a guide, a command, a reflection of our values. When we say Pasi Nezvigananda, we mean business. Look at China. Their slogans: save the people, common prosperity, the Chinese dream, drive a nation forward. They remind their people of the mission, and they move as one towards progress, towards dignity. That is the power of a slogan with purpose. In our own liberation struggle, slogans guided our bullets. Pasi Nasmith, Pasi Nematengesi, Pasi Nemabunu. These were not charts. They were the breath of a people rising up. We fought to destroy colonialism, to reclaim our land, to break the chains. We fought traitors and their masters, and we won. But today, a new enemy is here. They are worse than colonizers. They wear our skin. They speak our language, but they sell our future for personal gain. They smile in public, but plunder in private. They steal land, loot resources, and exploit the poor. These enemies of the people, we call them Zvigananda. Comrades, Zvigananda are not just corrupt. They are the cancer of the revolution. They are greedy, ruthless, unpatriotic. They destroy hospitals while flying out for treatment. They starve our people while feasting behind guarded gates. They preach loyalty, but save only themselves. So we say it loudly: Pasi Nezvigananda. This is not just a slogan. It is a directive from the people. We must deal with Zvigananda now, not tomorrow, not next year, now. Let there be no confusion, no more tolerance, no more waiting for permission.
The president has now joined the Pasi Nezvigananda slogan. He has spoken for the nation. Government institutions act, security forces act, citizens act. Let us drag them out of their shadows. Let them scream. Let justice thunder. Let the revolution be cleansed. Because a nation cannot be built on road. A future cannot be founded on greed. Zvigananda must fall. Zvigananda will fall. Pamberi nekuvaka Zimbabwe. Pamberi nekubatana. Pasi Nezvigananda. Pasi Nezvigananda. Pasi Nezvigananda. Abasha Zvigananda. Abasha Chikonyoka. Mnangagwa, you can never fool us. No matter how you might try to grandstand, you are going very, very soon. The progressive forces are not sleeping. They are waking. Your end is coming. Tautaura norurimi rwamai. Chokutanga, toda kutenda vakuru vedu, General Chiwenga, navamwe vavo, vari kunyanya General Chiwenga, nebasa guru ravakaita on behalf of mhuri yeZimbabwe, kurambidza utsotsi hwaida kuitwa naNatagurei Zvigananda kuti vapinde vachishandisa nzira dzechitsotsi sekuba kwajaira kuba zvigaro kubva nekuchechi kwake anga achida kuba zvigaro zvemuZANU-PF, anga achida kuba zvigaro zvokutonga nyika ino. Saka basa rakaitwa navaChiwenga ibasa hombe chairo. Mhuri yeZimbabwe iri kukutendai, iri kuti rambai makadaro, vaChiwenga musadzokera kumashure. Mawo veterans vari kufara, vari kuti madefender revolution ndo zvavanga vakatarisira kuti imwimwi vakuru vedu vasara vari vapenyu, vanaChiwenga nana vaPVC vandane vamwe, rambai makashinga muchiratidza nyika direction yerevolution. Vanhu vari kukutendai. Ndiri kutendawo shamwari yangu mutsvangwa kuti shamwari wandifadza, but ndonyanya kutenda Monica, because Monica ndiye akatanga. Comrade Monica Mutsvangwa akataura ari kumanika kuti Smith noupfumi hwese hwaanga inawo nesapoti yese yaanga inayo from Western countries, including mercenaries aibva all over the world, isu vana veZimbabwe noda kuti tanga takabatana, takananga chinangwa chokuti toda kuti tizvisunungure, takazvinungura, takapurwisa, tikamukunda. Saka Comrade Monica, macomrades ari kutendai, Povo iri kutendai, shamwari yangu Chris, uri wangu iwe tofana kuti wadzoka kune vamwe wakuona chokwadi. Handinoziva zvangu kuti pesa apa chokwadi waichiona, but unombozviitisa time.
but I'm glad someone kuti taudhonza pamwe chete. Ndiri kuonawo kuti kana Emerson avakuona kuti anga arashika, saka tinoti kana uchidzoka chidzoka nemwoyo wose, ubatane nevamwe, tiyazo kuona kuti wava comrade chaiye atakati naye kuhondo. Batana nevamwe, haungasacrifice vamwe vako nekuda kwezvigananda zviri kukubirai nyika yamakaunza. Ndo vari kumora upfumi, ndo vari kupa upfumi. Voya neupfumi ihwohwo kwamuri voita kunge vakapenga vachikutengai, vachikurwisanisai, vachiita kuti iwe Emerson ukoshiwe kuti wava pauri, ukoshiwe nhoroondo yako, ukoshiwe rodhi yawakafamba nayo, uchiteerera vafana matsotsi ava. Unenge uchiti uri kuitei? Right. Nyaya yekuti Pasi nechakati inyaya yatakabva nayo kuhondo, harizi dambe. Saka iye manje kana tichiti Pasi Nezvigananda, kana kuhondo slogan iyo yanga iripo kuti Pasi Nezvigananda, Pasi nana Ian Smith, Pasi nevatengesi. Zvinoreva kuti munhu iye atinga kuti Pasi naye tatomutongera mutongo wokugumisisa. Kana nchitaura kuti mutongo wokugumisisa, munoziva zvandinotaura. Saka tiri kutoona zvedu vana Chivhayo vachitopoza nanatagwire vachipoza nenyaya yeugananda. Aiwa, kana tichiti Pasi Nezvigananda, zvinhu zvatakaurirana senation kuti Chigananda muvengi wemhuri yeZimbabwe, muvengi wenyika yeZimbabwe. Saka Zvigananda zvinofanira kutorwa senumber one enemies dzevana veZimbabwe. Saka apa zvavakwamuri ndambotaura vana Mutamba neZaki neJoku kuti vana veZimbabwe vataura, vatungamiriri veZimbabwe vataura. Now the ball is in your court. Saka basa tarisira kwamuri. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Thank you so much. May God bless you. Baba atitke, simbani singa enzani swenere panika.